vanhu vaya vachikonkluda vachiti General Chiwenga vakapunyuka pakawanda kubva kuhondo, mabara nezvimwe zvakasangana nazvo, even urwere chaiwo, maattacks ainyatso kuda upenyu hwavo. Panguva inoi zvabuda pachena kuti vanhu vokonkluda kuti VP Constantino Chiwenga zvakasangana nazvo zvakawanda, ende panguva inoi vachisara vari vapenyu, vari vatano, alive and kicking, zvinyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga akachengeterwa for a reason. Zara mashikubuda itoko panguva ino from the African Eye. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Posta VP Constantino Chiwenga muri kuona ava udanyora chiti General is alive today for a reason. Vakanzvenga zvakawanda kubva kumabara muhondo harizi laki. Kune mhondoro nehama nehanda nakaguvi vakabvumbamira mwana wevhu chazezesa chiremerera Matunhu General. Zimbabwe will be free for everyone. Zvisina rusarura. Long life General. Vanhu vasvika vanobuda itoka panguva inoi aiwa from the African Eye vachiti aiwa VP Constantino Chiwenga musavajairira, musatamba navo. Panguva inoi achiudzwa kunzi kune vamwe dzimwe mhondoro dzainyatsozikanwa dzemukurumbira bati dzakatsakatika, asi VP Constantino Chiwenga panguva inoi achisurvivor aiwa maattacks ose, even mabara muhondo nezvimwe zvakadaro. Recently VP Constantino Chiwenga makaona maattacks pamwechete health wise. VP Constantino Chiwenga vakatomboita a physical change, but panguva ine kunoonekwa kunzi vodzokera pamuviri wavo wosimba. Panapa tikuona the African Eye iri kuchitaura chiti zvese izvi havana kupunyuka nelaki. There is a reason yakasirwa ari mupenyu. Imbodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pethese developments. Aiwa obuda achitogwa panguva ino. Pinda comment section medu mutize mafunguro enyu. So kana subscribe or like, hit on the bell icon.